Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Alright, saka imari muriyo Christmas box yenyu yasvika nhasi. Christmas box yenyu iyi Christmas box yenyu haina kuperera ipapo ndobva tadaiwo kuti Christmas box hazinoperera ipapo, mirai pane chimwe. Mobva matine sipo yachona tambiraiwo tambiraiwo grocery ready ridiki zvaro asi nhasi nderei musatombonetseka kuti rive kwani, chingoti nhasi ngirosi dzadarika nepamba pani tikasiya chii zvatopera takabva takutoenda zvedu. Alright gogo.